chabvondoka manje koni kwakunzi amene zviri kuitika kumusoro uko koni kwana Owen Mutanzimwe anozikana kuti ndo vakomana vaizikamwa gore rinochitanga zvakanyanyisa kuti pese paasangana nevanhu kana paangotorwa vhidhiyo mukomana aitosimudza chibhakera akatoti 2030 but panguva inayi koni kwanzi ounganidza ruzhinji oita maslogans but ambotauri kuti statement rekuti ED 2030 chitiko chavhundutsa vanhu vakati kuchiri safe here kumusoro uko. It is enough bomshogeza here kana kuti what is really going on. Sarambira mashoko anobuda nyoko panapa toba subscribe or like on the bell icon. Lini M anoposta this video otitega achiti vakanganwa ED 2030 anoya achitega pane postwa na comrade Chibageti Nora Murkona iri ranga anyira achiti slogan by ZANU-PF Midlands Province Secretary for Security Honorable Owen Mutanzimwe pamberi na baba Mnangagwa pamberi nekutonga kwa baba Mnangagwa pasi nenhubu ambateka ED Mnangagwa ndo mashoko anotagwa na Owen Mutanzimwe atikona kuti mumashoko anotaura haambotauri nawo yekuti ED 2030 chinhu chiri kushamisa vanhu zvatova weird kuti vanhu vanoona Owen Mutanzimwe anozikanwa kuti ndiye the good father we-2030 agenda ne-2030 plan nawo achipresida over achiunganidza vanhu orega kuita the mantra zvinhu zvavhundutsa vanhu vakati aiwa asi havasina vision 2030 asi what is really going on asi they were threatened or something is failed or something flopped. Mashoko ari kuda togwa panapa nemacitizens vachibvunzwa mukona naLin M vanouya vachitobvunza kuti aiwa asi mukuru vakanganwa kai kuti ED 2030 mashoko ari kuda panguva ino yekuti panapa people they are not really accepting it kuti munhu akaita saOwen Mutanzimwe angatadza kuita that mantra mbudzi dzemafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi zvinozozikanwa nemunhu wese kuti aiwa ZANU-PF vision 2030 ndoyange iri vision yavo ende panguva ino ichitori but vachiona kuti some of the people vari controversial havachaiti that slogan zvakureza maquestions pendai comment section medu dzemafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi musaona subscribe or like on the bell icon.